kwedu mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rechigumi noribodzi mumwedzi uno waGunyana amazuva mazana mana namakumi mashanu anoina 454 pachirungu ayo jobosikara akandopfikirwa mujeri. Nyasi ndiro zuva ragoenda kobhombiwa kwaAmerica wachishandisa ndege kukaita mbiri yaOsama bin Laden mugore 2001. Mweya wakapfa dai yazorora murugare. Tiringe dziri munhau dzanyasi. Nyasi wamunangarwa wagobuditsa dare rawo romakurukota rino makurukota anosvika makumi mairi nomatanhatu 26 pachirungu. Pakaita kunyangariwa wabuditsiwawo mazita yawo wakamira wakadari: Wamutuli Ncube waisiwa kuMali, Christopher Mutsvangwa akaisiwa kunoringiwa nezvemawovheti, kunoringiwa nezvechidiki kukaisiwa Tino Machakaire, Kitsiko Vhendire achindoriko kwache kwomutambo, anoringa nezvenharaunda kwaisiwa Mangaliso Ndlovu, zvokuteka kushanyiwa nourendo onyika kwaisiwa Barbara Rodzi, achiteedzewa nomugwicho wamunangarwa Tongai. Zvokuchengetedzewa kwenyika kwaisiwa iyewo pamuchinguri. Zvinoringiwa nezvewana amai, Women's Affairs, kwaisiwa Monica Mutsvangwa. Wanoringa nezvekutongiwa kwematunhu kwaisiwa Winston Chitando. Wanoringa nezveusavirano dzimwe nyika aramba ariko Frederick Shawa. Zvomunyika zvaaisiwa iye Kazembe. Zvomutemo Ziyambi. Kutekedzwa kwamasoko Janfan Muswere. Zvomuchina wechimanje ICT kwaisiwa Tatenda Mawetere akamboinga ari Tendai Jari pastudio 263. Wanoringa nezvemugodhi kwaisiwa Soda Zhemu. Zvofundo yepamusoro kuna Amon Murwira. Zvofundo yewapwere kuna Torerai Moyo. Zvomagetsi nezvimwe zvakadando kuna Edgar Moyo. Zvinoringiwa nezveupekugara kuna Daniel Garwe. Zvovhu nokurima kuchina Ancient Masoka. Zvoutano kwaisiwa Chiremba Mombeshora. Kwaya anoringa nezvematunhu Provincial Affairs kwaisiwa Matuke. Pokare kwaisiwa Jurai Moyo anoringa kuti aringe nezvewabasa wehurumende Public Service. Kwai kune mumwe anofanira achiringa kuti muhurumende muno vanhu vano mabasa wanofundo dzakadini nokudii, skills audit pachirungu, paindipo Mavhima. Ndipo munotoona kuti paribe kana kwatiri kuenda. Akabva atoti aiwa Kitsiko Vhendiri ndakatomibenutsa nokutoti ari kuziva zvaari kuita, ndiri kufara nobasa raari kuita. Aiwa pakaita kunyangariwa. Kwaipo kare wakajiwa musarudzo nawamunangarwa wachiri kukwanisa kupinda pokare mumusangano woPorad. Saka rekai tigoona kuti zvichatanda rini izvozvi pokare. Tikaenda idi kunodzomatunhu kwaMutare kwaisiwa meya mutsva ari mudzimai wokutanda. Kwai ndi Rudo Gwasira obato roCCC. Pokare ari kumuteedzera ndi Cloud Nengomasha. Tikuramba tichivati makorokoto. Guta roBulawayo waisa David Cotat achiteedzewa naDonaldson Mabuto. Wanga waribe kana ari kuwapikisa iwawa tiri kuti makorokoto. Apa pokare kuHarare kwaisiwa Ian Makone pabodzibona Kudzai Kadzombe. Rekai tigoramba tichiona kuti zvichatekera sei. Wese wana meya waisiwa iwawa wanga wari kundoreketa zvibodzi zvokutoti aiwa wada kubenutsa matunhu yawo nonzvimbo dzavari kutungamira dzii kuti dzive dzinonakidza pokare. Rekai tirambe takaringa kuti wachazviita sei, asi tiri kuti makorokoto. Padandemutande paisiwa tsamba yechikumbiro yokutoti SADC iite musangano wochimbi-chimbi, musangano wakanyanyisa kukosha Extraordinary Summit inoringa nezvosarudzo dzakaitiwa dzokuZimbabwe. Rekai tione kuti zvichabudirira chere kana kuti zvichaperera papi. Tinenge tichindokunyepai. Ndavaningi mangwana anenge akonzeresa hwendo huno. Ipapa iye pabodzibona wamabhini wachina masa wanenge wari kuda kunetsa. Kwai ipapa pane wareketa zvokuti mwana wasa akagwarashiwa neiwo waine ruzivo rwazvo. Zvino zvaita kunetsa.
hino masoko yacho kuti wari kumboyaboyepi. Apa inyaya chete yekundoti wari kurwadziwa kutoti Nevers Mumba agonyora gwaro agotungamira SADC pakumema sarudzo nokuzonyora gwaro rinoreketa zvakanaka zvakaitika musarudzo. Asi izvo zvibva zvavasungirira. Rekai tigoona kuti zvinenge zviri kutekera kuenda papi ipapa, nokutoti wagototi arida kukonzeresa kwaye kuchinja kwohurumende muZimbabwe, regime change pachirungu, ndizvo wachindogara wachindoita munhu wese anenge asingairani nawo kwaye ari kuda kuchinja hurumende zvisiri izvo. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Apa iwo ZANU-PF watotanda izvezvi kuda kutoita hondo chaiyo nokutadzisa vanhu vakasarudziwa musarudzo idzodzi dzakanga dzakavhiringikadzi. Wakahwina wariwo bato roCCC. Kureketa kuno kwatoburika umwe hama yaOwen Mhanduwe ariko achitoreketa kutoti mukwekwemu Judith Tobayiwa anomukona bakumusenza nokutoti iwo ZANU-PF wachaita kuti azvitadze. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Kwai ipapa anobvumiwa bakutopinda imomo nekudidi. Hwendo hunoka. Rekai tione kudichiwa kwaita vanhuka muchazozviona zviri pamberi pa. Rekai tirambe takaringa hedu. Bato roZANU-PF raagoreketa kutoti raada kutoti riite mamwe mararipo kare nyika yese kutenderera wachitenda kuti makaita basa makativhotera, makaita basa makativhotera, makaita basa makativhotera. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaidziwa sei ipapa nasi. Pakaita kunyangariwa. Ukandofunga basi kuti wari kuda kuti waite marari okuti vanhu waje imwe huku pokare nokudidi, asi pari kupiwa mabasa wari kupanana iwo nowapwere wawo warume. Pakaita kunyangariwa. Ana moyo wamo mudare wa munangarwa remakurukota watatu, wana munangarwa wamo kusanganisira iye ED watatu. Unobva waona kuti zviri kuita kuenderera zviita kunakidza. Wamwewo ana muhadi waripo unoita kunyatsoona kuti wabiyedu waroita kuja ndove nevayo zvedidi. Rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinoperere pi. Magetsi kusaikaiko ari kuita kuramba kuchitoenderera mberi. Nyasi kwagoburika basi kuti kwairo gwenya romagetsi ronyika yese riri kundoburitsa basi mamiriyoni omawati anoita churu chibodzi nomazana mairi 1200 megawatts pachirungu. Paribe kana kureketiwa kuti chii chiri kuitika, nekuti kuhwange kundobuda basi mamiriyoni mazana mana anomakumi mashanu 450 megawatts. Ndipo unotoona kuti tiri pedu tega wakomana. Paribe kana anotinyepa kuti zviri rumbotekayira. Akambotungamira dare roparamende ari mabhanare mukuru Austin Zvoma kwai atisiya. Akasenza kudare roparamende kumakore 25 andori ndiye basi ari kutungamira. Wakomana akatozira kusiyisiwa nokuti makore okuti aende pamujandireri akwana. Dai zveke zvisizvo aitoenderera mberi kaandoripo. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Nyaya dzobhora nozuro uno kwagoita manyongori chaiwo. Batai murefu batai mupfupi tsvinu. Mapurisa akagoita achitsoka ndibereke wachitandanisiwa nowanhu wari kunzi wanhu wechikwata cho Highlanders wakanga wadichiwa nokufinhiwa nomuitiro wanga uri kuitiwa bhora racho. Kwaipapa kuno zviri zvakada kuitika zvakada kuwavhiringa zvikava zvaita kuti wamwe watande kupotsera zvinhu. Mapurisa akada kuuya nombwa dzawo asi wese nombwa dzawo wakatanga kutiza. Unobva watoona kuti dai kwanga kusiri iko basi kuti munhandare yobhora zviri zvakaitika kwese kwese. Mapurisa matizira agweita ipapo. Zvakatotinakidza kuti unoita kuona kuti idi wanhu waita kudichiwa. Asi rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Highlanders wacho wagonyora tsamba wakati aiwa wari kutsigira baizvozvozvo zvakaitiwa zvozvo zvisvinuba. Mapurisa akagoti aiwa tasunga watanhatu kureketa kuno nonyaya yacho iyoyo. Asi rekai tigoona kuti zvichaperera papi chaipo. Tinoramba takaringa. Asi dzochokwadi kubhora kunofanira kuti kurambe kwakaita kunaka hwii kuita zvomanyongori zvakaitiwa izvozvo. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese.
Tikatandira mudzasi medu muSouth Africa, Busisi weMukwebane akuchibiritsiwa pabasa manje kureketa kuno. Wana MP womuSouth Africa wanoisvika zvikamu 40 kubva muzana wati ngaaburitsiwe abvisiwe pabasa. Ndo kanowake kutanda kuzviita izvozvi pakaita kunyangariwa. Wanosvika 43 kwaiwa zviramba wakati aiwa vari kuzvidaba izvozvo. Bato roANC raakusenzesa manje wochidiki kuti waite kureketa mapwapwa kureketa kuno kwai naiye mutungamiri wochidiki wawo wakuru hurumende ngawadzinge wese wari munyikamo wasiri womunyikamo waribe mapepa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi tinoziva gore inogoreka kuti kana kuno sarudzo zvese izvozvi ndo pazvinotanda kusimuka zvakaita kudande. Rekai tigoringa kuti zvinoperera papi. Kambani yoMultiChoice kuMalawi kwai yagoendesa hurumende kudaro dzimhosva ichiti zvayakaitiwa zvokurambidza kukwidza mutengo zviripo bapa mutemo. Rekai tione kuti zvinopera papi. Zvawanga wamboreketa zviya zvokuti takubva tasiya mari inonaka kwese kwese. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Nyasi wochidiki wokuzambia kunzvimbo yondola wanga waripo wari kuratidzira masoko akareketiwa ari kunzi ndiwo akareketiwa nevanhu veZANU-PF wari kusanganisira wachinamasa pabodzipo naiye Ndawaningi Mangwana. Ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa. Wamwe wagototanda kubvunza wachinyora kuti kohoko makaurayirei Levi mwana wasa. Wamwe wagototi tinyepei murauita sei mutungamiri wenyika wedu. Nozvakawanda unobva watoona manyadzo yacho kuti zvakaita kunyangara. Ichokwadi kana zviri chokwadi kuti ndiwo wakakonzeresa kupfa kwaiye Levi mwana wasa. Heno mabi angu kuti tichaipedza tichiita sei iyoyi. Apa iyo dzahwarawa dzakutoda kuita zvadzo kupfa. Tosara ndisu wochidiki tichidhira nazvo nyaya idzo dzakadandi idzodzi. Manyadzo yacho zvakaita kunyangariwa. Kumoroko kwai kuno vanhu wapfa manje kusvikira izvezvi wapfuura zviuru 2 wakomana mweya yayo ngaizoro remurugare kani. Zvakaita kunyangariwa chaiko. France kwai izvezvi yaramba kuburitsa masoja ayo kubva kunyika yoNiger. Kuramba kurambwa kawo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti zvinoita manyongo ripo kare. Ticharamba edu takaringa. Nyika dzoNATO kwai dzagotoreketa kuti wendo huno gore rinouya toda kutoita mitambo yomasoja yakaita ngariwa. Takaunganidza masoja anoita zviuru 41,000 pokare nozvikepe zvinosvika 50 tichida kuratidza masimba edu kuti tinosvika papi. Rekai tione. Ndo zvakareketiwa naNyau izvi. Mukaona hondo dzaakureketeka nokuda kuti hondo vanhu vakuda kundonyirana pese pese ndamumhera kubenuka pakaita kunyangariwa. Mamwe manyongori ari kuhwadza kwai Paul Pogba agonze agosenzesa zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo. Unobva waita kupera power. Asi rekai tigumire ipapo zvedu kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.